Sawira hanzi kudi arwara akasiya mapirizi echirwere. Haizonyanya umabva wacho umatedza samambomba mapirizi ere. Amusadaro Sawira wangu. Sawira ndosara nsina. Sawira ndine yakanaka Sawira. Vanhu vanonzi madzibaba Joshua iwavo vanobata basa pachena, vanobvisa zvirwere zvinyangweni chimwe chavanacho chingava chichi, ivo vanobata basa Sawira. Vanonzi madzibaba Joshua. Ndanga ndatombonzwa parutivi apa ndo vakanondibvisa pano pakuona apa. Ivo vanorapa zvirwere Sawira, ungandozvararamo. Vanorapa chaizvo pachena, havabhadharisi Sawira. Topera kungoenda kungonorapwa mahara, wakutodzoka wakutorarama Sawira mune zvakanaka. Aiwa, havaiti munana vashandisa shoko raMwari chete. Vanoshanda vanobata basa raMwari. Munhu atopora pachena. Sawira wangu apera kumana. Wainyanyotedza zvikokiyana. Choona manje wakutipinzisa basa Sawira. Sawira kumana. Handineko madzibaba Joshua pachena. Usataurisa ndakakuzvara mwana wangu wandiziramba udaro ere. Baba vanopinda akafa Kune vanetsikana nechirwere cheEdzi kana kuti HIV, batai madzibaba Joshua panhamba dzamuri kuona paskirini apa. Vanokubatsirai, vanokurapai pachena pasina kubhadharisa mari kana kubuditsa zvimwe zvinhu.